Varume, kuno unonzi upenyu neinonzi life. Ndaifunga kuti zvakafanana. Upenyu nelife hazvina kufanana guys. Unonzi upenyu neinonzi life ka ilife. So today ndoda kumbokuradzai inonzi life. Ndiri kunoku kwaMutoko, right? Ndiri pane inonzi yo Susque Lodge. Yes, Susque Lodge, it is located in Mutoko. So ndo pandakararawo sekuziva kwenyu kuti ndiri kunoku kwaMutoko. At the same time ndabva ndawanawo mukana wekuti ndinge ndiri ndinotaurawo zvandinenge ndaona. So panapa pane zvandaonawo zvandoda ndinge ndiri ndinokuradzai pano paSusque Lodge. So listen, if you are new to this YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Pasein TV. Ndoda kuradzaiwo pandarara nasi, ndarara dzeumambo. Anditi kana madzikirira ugone kurota madzikirira kana ukarara panzvimbo yakaita seinoi. So ndoda ndingokuradzai muroom mangu panapa paSusque Lodge. Susque Lodge iri maMutoko. So ndombokuradzai, ndakuradzai the environment around. Ndoda ndimbotanga ndakuratidzai ndarara mucaravan nhasi. For the first time in my life I have slept mucaravan. Taingoona zvichingodhonzwa nevarungu murodhu. Hatina kuziva kutiwo aiwa newe unogona kutorarawo mucaravan. Ndoiziva kuti varipo vakawanda vanoshuwa kurara mucaravan. But havazivi kuti makaita sei. So I just want to show you kuti makaita sei mucaravan mandarara. So come and see mamiriro akaita room yachona yecaravan. Handiti? So ndoda ndingokuratidzai. So chekutanga panapa ndopa sitting. Ndopa sitting room pachona pekuti munokwanisa kugara zvenyu relaxa. This is the sitting room area. Yes, this is the sitting room area. Mukada kutarisa panapa sitting room machona pane right. Ndo mamiriro zvakaita kana mune goods renyu ramune minaro muchida kurongedza munogona kurongedzera munomu. Handiti? Munogona kurongedzera munomu goods renyu. Handiti? There's a beautiful curtain here. As you can see kuti pane curtain rakanaka rekuti rinonatso blend all room zvakanaka. Even couch yachona panapa you can sit. Unogona kugara kunoko kana wauya nemudiwa wako. Mudiwa wako ugara the other side. You can even request for a small table oipiwa katable kamunokwanisa kushandisa muri munomu. Handiti? Kamunokwanisa kushandisa muri munomu. If you check down here unokwanisa kuti uri pafoni yako uchitochajisa your phone. Pane paunokwanisa kuchajisira magetsi aripo. Ndo zvapakaita panapa. Handiti? Mukada kucheka kumusoro magetsi malights awa. Handiti? Magetsi. So this one I'm sure vakaconnecta magetsi chaiwo nekuti caravan inoi inongoramba iri panapa. Mukauya pakona panapa you see kuti pane refrigerator. Handisi kuzokuradzai drinks angu arimo. Arikutotonhora mvura ndodzamoziva. Onai mvura imimi. Chotori chando refrigerator. Handiti? Refrigerator iripo panapa. Pane fridge yedu mukatarisa pakona panapa pakanangana nepadoor. And then I've got a toilet yangu munomu. This is my toilet. Handiti? This is the toilet. Toilet yedu iri panapa. Mukada kucheka ndine mira rangu riri panapa. Pane HD mirror. Right, panapa muchaona kuti we've got a bathroom. Ndo mamiriro akaita bathroom. Bathing room. Moto rine shower. It's nice, Shem. It's very nice. It's really nice. Ukazviona unotonatsirwa shower yako zvakanaka. Pamusoro pane kafeni kekuti vamwe vanobva vati saka mhepo inopinda sei. Aiwa, pane feni iripo apo yekuti ndokwanisa kuto so ndo mamiriro zvakaita mubathroom nemutoilet. Mvura tinazvo zvese zvinenge zvirimo. And then chibva ipapo panapa as you can see pamusoro tine
microwave handiti. So unokwanisa kuuya nechikafu chako chamune matenga, and then microwave yekudziisa iripo, and then ipapo muchaona kuti tine TV yedu iri panapa handiti. TV yedu mamiriro inoita unogona kumuvusa ndotoona hangu ndiri panapa tinatsokuradzai kuti zvinoshanda izvi handiti, zvinotoshanda izvi. Right. Ndoto DS, tine DSTV rangu ndega munomu. So ndokwanisa kutochinja channel, ndokwanisa kutochinja ndichiona zvandinoda kunge ndiri ndinoona papa pa DS handiti. So I've got panapa zvandokwanisa kuita, ndokwanisa panapa ndokwanisa kuti TV yedu yakagadzirwa ine way yekuti even ndiri mu bedroom, right, ndakuda kurara inogona kumuvha ndiri pabed, ndokwanisa kutoiondera from this side. Murikuona, ndogona kutongoiondera from this side ndichitoona hangu TV ndiri pabed. Remember kuti it's a caravan handiti, it's a caravan, haisi room, so space inogona kunge iri limited. Also mukada kucheka muroom medu ndine ketera yekuti ndinokwanisa kutoita tea yangu, coffee yangu, zvese zviripo apa, ndotozvidyira handiti. Mukada kucheka tine mapot handiti, mapot tinazvo panapa. Ndichakuratidzai kuti zvinofamba sei. Vamwe vari kuti kumapoto ndei, panapa tiri kubika, vamwe tiri kubika, right, coffee zvese chirungu chega chega ndozvandinazvo munomu. Kalife katiri kurarama handiti, kanotori kalife zvese zviri kungowanikwa panapa pasuswe handiti. Handisi kuda kuratidzai zvese panapa. Mukada kucheka, can you see maglasses akatomirira inini iwawa awa, ndogona kutozviswerera ndichitozvinwira madrinks angu. So ndo area ndo ye-sitting ne-kitchen zvakango combined handiti, nekutoilet ndakuratidzai. Now ndakuda kuratidzai mubedroom handiti. This is my bedroom, this is the bed. Zvakarongeka. So bed redu ndofunga muri kuona, even the type of blanket ripo kati chava chirungu. Unotovata dzeumambo chete, torara dzeumambo. Pandorooneka headboard kadiki kanosutawo zviri kuitika munomu. Zvamakaita manje mune murikuona kuti maspika tokuti unokwanisa kutonzwawo mhanzi radio ichirira. Ndine AC handiti, I've got an AC panapa yekuti ndokwanisa kutoshandisa my AC. Maketen ndofunga muri kungoona, ndokwanisa kutorongedza goods muma wardrobe. Same applies here handiti. Munomu takatoisawo blanket and stuff, ndo zvakaita wardrobes edu handiti. If you check that corner again, uchaona kuti pane aiwa, zvakatorongeka zvekutodaro chaizvo, zvakatorongeka. Tine ka wash and basket kadiki kari panapa, ka wash and basket. Pakona apo mukacheka pane pekuisa mafoni edu, kasoketi aripo apo yekuti tinokwanisa kuisa tokwanisa kuisa magetsi. So this is how the room looks like, this is how the bedroom looks like handiti. You can see kuti it is beautiful. Yakatonaka zvekutodaro, kutonaka zvekutorevesa chaiko, zvekutonatsoona kuti caravan yakarongeka handiti.
caravhan yakatorongeka, ndo mamiriro azvakaita. So ndozvandati ndikuradzei, rega ndikuradzei the last thing chandoda kuti munge muri munoona panze panapa. Vamaona mapoto akashaya kuti ko zvinozofamba sei, haufa ayo stove yedu tinayo tinobika. This is our stove, this is tape yedu yemvura, so tinokwanisa kutobika. Stove yangu ndinayo panapa, I can even cook. Ndo mamiriro yakaita caravan lodge yedu panapa paSuswe lodges. The environment is peaceful. The environment is peaceful zvekutodaro. So I'm going to do another video ndichikuratidzai how the environment around looks like, and I'm going to show you kuti zvakamira sei, munge muri munoona kuti zvakamira sei, the environment around, how it looks like. So you can comment, munokwanisa kutinyorera ku comment section kuti what do you think about this lodge, what do you think about this video we are making today. Tiri panapa paSuswe, and tiri panapa paSuswe, munofungeiwo nezve this lodge. From Uncle Saint, Nesen TV crew, regai ndimbozvi relaxire. Much love.